kurwisana nemunhu andina asi chiri kundini chaindinetsa ndechekuti mu area muno matogara mune mwana ane makore ari under 20 years musikana aita akandiona musikana yaitombouya pamba pandogara zvekuti aitombouya achitora mwana wangu achinoperekedza chikoro achinovatora achiyachisiya mwana wangu saka aiti kana mamwe mazuva ndafambira kana ku side ku area kwao asina kuya pamba pangu aigona kunditi ah my brando mwana ari mudumbu menyu haasi kukuremera here ndipeyo ndimbokutakurirai akazvitaura musi wekutanga wechitu wacho akanditi mamai brando ndipe mwana ari mudumbu menyu ndimbotamba naye ndozokupai ndabva ndamudzokera pamba patori naamai vake ndakamuti iwe zvauri kutaura zvikomangwana ndakazomuka ini ndaona dambudziko ndinoti chii amai vake vakangobudisa muromo wekuti iwe ndakakudza ndizvo zvazvitauriwe mumwe musi akatozotouya panapa pamba akanditi mai brando muri kuziva here kuti pane mwe munhu anogona ngokujirai mwana ari mudumbu menyu iye achitorwadziwa zvake zvichiramba zvichiramba kuita ndabva ndafunga kuti inini tiri vanhu taimbotaura nyaya tese amai vake vangatoriwo munhu aida mwana asi mwana ari kuita sei mbereko iri kunetsa ende musikana yemwana akambogara umereji akadzoka umereji nokuda kwembereko saka ndozvinhu zviri kundirwadza izvozvo havana kana pano havachatsika kana kunditaudza havachanditaudza nyange wakatondiona parodha havanditaudzi nyange nini vacho ndakatova kuti mamuka sei pari zvinhu havachanditaudza havandidayire kana kuya kundibvunza kuti chii chakaitika kana kuti andibvunze semunhu aita akandiona kunditiko mwana ari mudumbu penyu haasi kunetsa here ndipeyo ndaitofunga kuti pamwe munhu achadzokawo kwandiri achiti kwamai brand hamusisina nhumbu waniko chii chakaitika asi havana vakangonyarara kana kuti vauye vandibvunze hapana Aiwa, ivi ndakutaura kwa zvakatangira. Uyu avaidarika na rodhi ndivaita. Avaidarika na rodhi. Uyu mwana nyakati chii? Akavati ndikukumbira kuti tsiro mwana chiti sata chitambanai. Sai tamanai. Mwana jang angari pai vaida tamanai. Mudumbu. Imi muchizvara muchikura, zvakamboitika here izvo? Hazvina. Imi pamakanzwa shoko risa mai vemwana, imi makambi kudini mwana. Ndakatokutsura tese, chimuri zvataura zvaita sei? Hazvitauri. Mangwana dzava zvishatu zvokuti ndowashikudzesa makamuti chi makamuti chi ndangomu dawo chino shoko ndakamuti kuti zvotaura zvite sei zvitaura iyo kati chi yamai achidarika nerodha zvitaura na mama ndozvandakataura aiwa taura nemuromo wako asisironda mani wakati chi ndakati imama iwe ndakati mama wanditi wati vanati taitoenda kuchete wakatouya futi tinati wakatouya tinazvizvokuchesha ndakasizira kuti tachite namba kwawo chibva kumadzimai ndondawati ah mama ndedumbureni ndaiwo nanasi muchiri kungopushana naro dumbureni ndezvaiita mandipa mwana enda kutakurira iwo inini zvanzina iwo kutenda zvavo kutaura zvitende mwana wangu zvavo kutaura zvachiite sei zvitaura vandati oraiti namama ndowakatondidaro vandati oraiti vandanyarara handina kuzoenderera mberi vazongopfuura apa tisina mazuva ndopavatanga kupfuura vakanyarara vari vakangonyarara chienda kwamadzimai vachingoenda kwamadzimai awa ndiani wako ndimai iwero uchingani pakubereka ndokutanga rit imamai makadarika here naapapa vachitaura ndakadarika musi wakatanga wozvitaura akadarika mufana anga akamira pakamusika ako kana nichiri kurimemba baba wako wako varipo riapo wakamira parodha uchinditi zvona ha imamai brando emuka mwana ari mudumbu menyu haasi kukuremera here ndipei ndimbokutakurirai ndakabva ndato kuti unopenga herewe kana uchiri kurakira ndichisangana nabrando apo musi wati tagadzwa perfect ndakatongwa kuti unopenga herewe ndabva ndaenda kumba wamumwe musi wechitu wacho futi ndichidarika nerodhi ndakatomira apa pakamusawo apo futi pakamusawo kana kuti ndi apapo abva ndichizoni ah amai brandem ko ndipeiwo mwana ari kudumbu menyu nditambe naye ndozvokupai ndozokunzirai kumba kwenyu ndabva ndadzoka fana amai acho wangu akamira apa pakamusika apa ndabva ndamuti iwe rutendo mashoko ewuri kutaurai ko mangwana ndakazosangana nedambudziko inini unozoti chii amai vacho wakabva wabude zvacho wangu wakamira abva wangomuti iwo mashoko auri kutaura taura ndo mashoko yaakangomutsura chete panguva iyo asi mimi pesi pazvaitika uyu mwaitoona dumbu riripo kana pakandoda mwana dumbu ranga riripo rit mushure mumwe ataura kundipe dumbu renyu ndiite sei nditambe nemwana wakazoita mazuva mangani kushayika kwedumbu rake kurutura nguva kwata nguva kurutura nguva wakareba sei mwezi wani
dumbure ano para shaiga. Kuru kuti kudi nenga yeshaviri pamana wenyu. Ngoda kuya nzuri. Abati uripe. Abati uripe nandi. Baba wenyu murumo wakaru. Aenda kupasa ku 10 watt. 10 watt diri kupi. I'm going to go to the house. Saka shauri paraka haka pa masuwa pa chitaura kuti ndina mbuya ndindaka tora mwana uyu mudumbu. Benzi nyoka yacho irugara kupi nyoka yacho? Yai nzi inogara iri muchuno mako. Muchuno mako. Ndiye ninge chindipa masuwa kutaura. Ndiye chipa masuwa kutaura. Ndiye notora wana wanu, mimba za wanu. Na kutaura hao sisi zozo batuwe nkutanzo za ndikwanzo kubisa zangu zilipa uo. Ndichizisa kundichizitora, ndichizigara nazo. Ndinogara nazo sisi nezandu wandia. I was able to get a little bit of a I'm going to go to the house. I'm going to go to the next one.
Divine, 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 divine
divine, divine, diva diva, abadwa wajema, diva diva, divine, diva diva, abadwa wanyara, diva diva, divine, diva diva, abadwa wajema, diva diva, divine, diva diva, bwino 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 bwino. Chapino. Zvakanaka. Muridani, muridani adzukuru. Makadi zvenyu vazvokuti. Munouchira kumasekuru kana kubatsira sekuru. Varidani, varidani vabanja. Vakadi kumisha kwenyu kwamabva. Chapino. Apa nchito iye yakumamhepete ade kufika sikura kumarizira. Zanzi hiko zvino basa riya randakabvira kure ndichishanda nemi vazukuru iko zvinoda kusvika kumucheto. Tovera kii? Sekuru vakuda kuchipedza basa renyu rese rakabvira karerere mazvizvisisa. Anango imwe atatu ate anango imwe singo. Upano iya. Sengo. Imwe atatu ndimwe muimwe umwe. Pamwe mozai? Zanzi muri vatatu muri kutanga muri muri imwe chete. Iwe ndiwe pai? Zanzi ndiwe baba. Uyo mkazi wako? Uyo mwana wako ndiwe kuyamba kwa? Ndiwe mwana wako dangwe yako. Awa nangu wawiri ndima afizini mwabwela sambao mkani kani? Zanzi wangu wawiri muri kuko muri opa TV yomba waki zani mawea kuzunzwa nyaya ilipoka pa. Ndiwe zani? Muda wana tuda chitika mumui imwe tuda kumenyani ndimo. Ah, zindi tuda chitika di. Chadidi? Asi makazviona wakazvakaitika pamhuri mbiri idzi zvakatokuvhundutsa iwo kutoti chokwadi kuitika kwezviitiko zvaitika. Izvoni? Chokwadi chakaitika wazoma. Apa rero rero kachimone mutsonere papuno safwaka. Zvanzi saka nhasi maita zvakanaka mauyawo ndoda kuti muzvionere mega pamunhu sefodya uye muzvinzwire mega nenzenze. Mungafara? Manzwa mashoko atateguru wazoma. Muntu ukatawira kani yako wekaweka? Zanzi na sekuru muno mudare rangu munhu kana uchinge watenda nyaya yako yawakaita. Paribe kana kufika fazi ya kusandusana. Zanzi atisvike pakutorerana matanho newe kuti ndikusandutse. Chove? Mazvizwa. Ukanga kuti muntu afa fiti yapaiwa na atasu inkani ya mankani. Zanzi wakanzwa kuti pane muroyi aurayiwa na sekuru Tasvu nemhikidzano nemishonga yavo. Chikonzero chekuita naro kana kuti munhu anenge achida kuedza kuzviita sekunge anokunda sekuru Tasvu chaiko. Uma mazvizwa zvako. Pangane ofiti ine. Zvanzi panyaya yehuroyi. Kuyangana radhino yeZimbabwe ino. Munyika ino yeZimbabwe yese. Ah, ine ndizvitsa panomoro umu. Sekuru Tasvu ava vanoona kuti ndivo number 1 hakuna mumwe munhu anokunda pahuroyi. Pinango imwe ofiti wanu. Zvanzi zvichibvira pamwe imimi munozvinzwawo nehwenyu huroyi. Tifuna kuyangidzana rero. Ndoda kuti nhasi tiratidzane kuti mukuru pahuroyi ndiyangu. Apa ngani yemachemerewa rero nawe yagurisa matomato. Zvanzi nyaya yemashedzerwa nhasi inyaya hombe haisi nyaya diki kufanana nekutengeswa kwematomatoes kwete. Ukumba yotsana? Zvanzi uri kuzwa here musikana? Ukumba yotsana? Uri kuzwa here? Ukumba yobaba? Ikani ya ufiti ine nichem ine nawe ridheri kuti ndikuchemere kuti kuno pane munhu fana kupasa dzoko. Yema inga kuno nyaye huroi ini ndisi sabhuku zvinobuda mungafunga kuti pamwe tashedzerwa kuti tipiwe zvinhu zvezvo zvinopiwa nemasabhuku zvekwa dhona zvanzi kwete. Sekuru vakushedza kuti vazoparura nyaye huroi iripo pakati penyu pakurarama kwamuita anogarisa kwamuita kumisha. Idazo sajangwani yaro kuti yeme. Pane nau kwatsira kuti ndini. Svimbo ya sekuru sajangwani iri kuti. Yewe sajangwani, ngose sajangwani. Yenga nangana muyanga sajangwani kuti kuti. Imbo ya sekuru nosajangwani iri kupi chagaya kumbi. No no no. Yakupatisa fiti. Ai ai sajangwani sajangwani sajangwani. Ai kumatarero. No chimbo chimbo kutagwa ikai. No chimbo inoshandiswa na sekuru kubata varo iyo. Fumina sajangwani. Iyambe chito. Kurumidza nesajangwani sekuru vada kutanga basa ravo kusepechena uyo. Bana mai zawe we yeah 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 bana mai zawe we yeah.
kupata ndodo hii. Right, wazukuru, makaona kana sekuru Tasvu achinga bata tsvimbo izi kubata kwakaita. Panenge paina nkani yakuuma. Panenge paine nyaya yakauma. Dai nkani yani ibukuuma. Dai nyaya inyange isina kuoma. Ndodo inaipata rini. Sekuru oba tsinopinda pakubata tsvimbo iyi. Kumba fana. Murukudzwa shoko iri tsvimbo inobata pano matare makukutu bedzi. Ai. Ai ndo chironda wema. I am a chimboy. Do you want to see boy and butter basset? Can I am a sick. I'm going to go to the house. Isu da chitika izwi kanende tudandwa wantima chapa kuti tsvimbo inhasi izarurwe bviswe panga ikafukidzwa pamakasharisa chikonzero chedare riripo pano nhasi dare rinoda tsvimbo dzemhikidzano tsvimbo dzinobudisa pachena chokwadi ndiyo tsvimbo yasekuru yabata mumaoko mawe ndoti kana kuona ufiti uchipata pamwana musimu uyu nekuti kana uchiona hunonzi huroi uchibata kana kuti uchishanda uri pamwana mudiki zera reuyu ari papo. Iwe ndo rutendo. Na iwe musikana ndo rutendo. Ndo. Nkani ya obere pano kuidziwa? Nyaya wa winga pano kuidziwa here na iwe rutendo. Chabwino. Zvakanaka. Iwe uyo. Uyo kutengera mwana. Iwe muzukuru kutorerwa mwana mudumbu. Sekuru. Patu pako pakati na mwezi mungasi? Hanzi nhumbu yako yava ne mwezi mingani? Ngane 9 months. Iwe rutendo. I was told to be a man. Hanzi shokora ukataura kune mukadzi uyo waiva nenhumbu yawataura nezvayo ukabvudzawo baba vako. Handina kuudza ndaiti ndakaudza nehasha igona zondirova. Ugumba. Baba wacho muri kunzwa here? Ukona uyu. Uyu afanira kutandizwa wangu pomwe kusho pai vacho. Zvanzi imimi baba munoda kutobatsirwawo zvekare munotoni dambudziko. Ugumba pano. Muri kuzivisa shoko. I'm going to go to the house. Hazi nekuti sekuru havasi kuda kuti mangwana iwo zoti aiwa chokwadi chandikataura chiye ndakataurira kutya sekuru vari kungoda chokwadi
chinobva pauri. Tifuna kuti mukare bwino zvamaichiita kumambuyo. Ndazi sekuru vari kuda kuti murarame muchigarisana zvakanaka semagarisano amaita kubva kumashure kwese. Ndizvoni? Ndizvo kwazvo. Ufiti ndishave. Zvanzi huroi ishave. Midiya so unenge wakunyara. Kana iri maskati so zvinonyadzisa. Asi kana chishave chachako chapata usiku. Asi kana uri usiku shave rakapotera. Uri vemanyazi. Hapana haunyinzwe kunyara. Hukuma vara? I'm going to go to the house. Hanzi sekuru wada utaule shoko iloro, rutenda. Iwe! Digira, huwana nkani? Hanzi urugona nyaya hii. Iribe kuyamba leo. Hanzi inakutanga nasi. Ndine ndatikita kuti imwe mbwere pano. Hanzi sekuru ndowa itakuti imi mwe pano. Mkumba fana? Mungu zuhisa mashoka sekuru. Maipita ugresha mpita kupone, asine mkwana ndakonta pano ndakita mbwere pano. Hanzi na sekuru maie ndakuma chechi mchenda kwa profita kwa maisha ndro. Asimi shonga yaka gazro na sekuru. Ndwe hapa kutumukwani sekufamba msimuke mega mkwana. Hapa mtoro na soro tu uwe udaya pengo za kusungura. Hanzi, hizyo jikuta rumu nito nye laki ni kuti sekuru mishonga yao na kuisunga kushika kumagumo. Asi sekuru kwa kusunga mishonga yao kushika kumagumo na kutu kutendo wa shukepa kupenga, shukusa rapika. Muzabwerambo, kuti tukuwa weni, tusisho sajidamu. Hanzi, maizo uya kumatari kwa sekuru matanga maru wadzikana, sekuru wadzikana kwa kaita muzimai uwe Nhumbu yake ya maka nyangariza. Reva zonarewa uya chikupita na msio. Rutendo, hanzi, taura shokora kora uka taura kune muzimai uwe Nhumbu ya maka nyangariza hapa nguwa ya idarika mungu wako. Mama, I died. Wafuna unyamuna mimba mwana? Zanzi, iwe uchawa yereva chacho, chayo kwayo waida kutakura mwana ereka na kuti mimba. Agu. Zuda mochitika uwani? Anzi, shaka mboitika kupi na ewa numese mwuru mwuru mchivinzu wawo. Mwana. Shwe kutu mwuna anu tola Nhumbu yake upa mwuru itakura, shaka mboitika kupi. Saka, saka Nhumbu yake itazenda kuhuni? Saka Nhumbu yake uwa. Na farara kuria, iwe kumba farara leo mwana? Baba, mruza shukura tuwa nungwana nyamu zirutendo. Uriwe unuitadani. Zanzi, dae wongo uriwe waita sewa. Uwezi wako tiwe hapa. Mwangwana nukuda uri papukanya. Mwangwana unda pakapukanyo. Unda kwenye. Uwe ya munu, papako kuza timba yako unda kuipukanya hapa. Mwangwana kwezo, una mba inga pukanyo, unda pukanya diani. Una utindi uwe munu, alatawa. Zina hapa, tukufundi zira nini? Anzi, zino hapa, tisikuita zekufundi zira. Tukuteta zino ziripo. Tukutaura nekuita zino ziripo. Pankani ya ufiti. Panyaye uroi. Iyo, mstakani? Sekuru. Urifiti na ufiti. Rutendo. Kutafuna kuyamba nchitwa. Anzi, urimuroi, rata, usimuroi, sekuru, anakutanga basara. Ah, ndeso muroi. Nasibuti, nukunzi langu, tashokupi wao. Tato uzo oku, cheche, zini. Ai, ai. Bwere zira kwa mamuyo, wali jani? Zanzi, zokera kumashule pa kuchando kutawara kwa waita. Mintura ya kwa ya watanga kupindula kupabu, zana seku ndo ya kukumbi wa kutanga kupindula. Mbati, nungro ya ereka kwa usi. Ayo, andesi. Awusi, ali? Kwa chani chila chitika kana usiri mroi? Saka chicha la chitika hapo kana usiri mroi. Andesi, angu. Okay. Isa ndodo? Yes. I'm going to go to the house. Zanzi mwumi wako wane mepo za gaipa ze mkati mezinza kwa kile paka pakubele kwa kwake. Asi panyaye mwana haka viskwa mdumbu yu mwumi wako hapu. Kumi fana? Haka chena yu kwa. Mwumi wako mwumi. Asi upata wane? Anzi asi shirikubata pa mwuri yakwe.
kana amai nemwana wako. Amai wacho. Zvakanaka amai acho. Nyaya mimba yemuraimba kuti uyangana mimba. Nyaya nhumbu amai avo muri kuziziva zvirongwa nenhumbu. Eh, muziziva. Idenda one. Hazvaenda kupi? Tisuziva. You're fit now fit. Zvanzi imamai murumuro yaenda musumuro. Andiziva kuti ndimwe rekatita basa kushata saka ndikana ndikuti handisi kana kuti handi. Ai ai. Okay. Rekati mbobwera mwambuyo. Zvakanaka. Uyo ndambomurota uyo. Hazvo rekati mbodzoka kumashure. Uyo wakambomurota uyo hero. Ukushaya mumbe yake. Ah. Ende kambomurota asimuka pamwana sikana chito tambira nditi mwana. Ndotambira ndiyo mwana. Eh. Wakarota wasununguka mwana musikana. Chito ndakachito tambira ndiyo mwana wake. Hagani. Right, iwe mwana, ko uyo ndambomurota. Irutendo zvanza mai yawe nhumbu yawe makanyangadzwa kambomurota here. Ndambo aro. Uljiro achita nani? Manzo kwa rota achita. Ndava rota chiti wii mtendo wakaipa ndashuwa na iwa kaipa ndata konda di. Zvikanzi bwato rekedzwa kana kutaura neni chai. Ndango pati kwa zvakadai. Kuopo. Kuopo. Imwe mavizinyo. Eh imwe vavakidzani mauya kuzonzwa nyaya. Uyo murambo mwana ari patupi? Hanza amaya mwamboona wane nhumbu here. Ndotenda. Ha? Ida zabari wakubona? Ano nungwe chenga zobele kwa rii ni ikabele kira wakubi. Ndawo zono. Mnangona amuka pari batubi? Ayo maka zongona kunze kwa ye zao sisi na nungu. Saka nkani yata kuchita pano? Saka nyaya ya kuchitwa na Sekuru pana. Awa anda wanda kumbwa sandusa. Sekuru wakuda kusandusa wano awo wakanyanga lisa nungu ya amai awo. Tuzorewa nao mawa kuma... Tuzorewa nao mawa kuma 3. Tozo taura nao mangwana kumatiri kumadeko. Ndiyonde funga kuti hapa kane yao kufuna nito kakatizo saka nukona wakuta mankani. Ine wata wana mankani ndo wadilofunga. Kwa mzina Sekuru ndaye kutawura kwa ndaita nao na hanti chivatora sevanu vasiri kuda kuita jenaro neni. Saka patatanga kutawura nao ni chida kutu wabuli sewe gani pachena choko adichavo. Ndauna wadukura tiza kuti wanengi wadukura kuita jenaro na juma kakatano neni. Saka na Sekuru ndaye kuchida kuchi sheve za mashave avo apoteli pavali utanga kuta maperformance avo mapisima performance avo kaita wachitola mwana wa amai avo zvibude pachena zvijeke kumunhu wese vanga murumwacho wanzo yari murume wacho ava vachagona pano atenga na single deer vari pano zvanzi ava ndichashedza mashave avo yakupotera vacharara pano for 5 days. Vari pano mashavi akapotera ruzhinji rwose rwavanhu ruchiuya pano ruchivaona kuti performance avo avakaita pakutora kwavakaita mwana wamaya chauya zvakanaka pavo kuda kuti pada kuondasiya mwana mudiki mbafunga mamuona mwana mudiki ondasiya kubota nemwana yanazvi ba mwana wani wangu ondasiya unokona kuti kasi ai ai ko avo ana mwana wangu ai ai imba. Yo siya kamwana kumunya yo siya kamwana kumba ndidzo rini ndizvo kokawo kamwana kadaenda kuona kusikana kadaenda atakamwa weka pa inda tora ndazvimira ndaenda kuzvimira kuti anoita wasi vaboni iwa vanozvimira kuti anoita wasi ndazvimira kuti siya mwana kumudiki vanozvimira kuti tachato vanoita wasi ukuri vanhu vaboni ka hanzo uri kutaura vanhu vapi ka iwa vakamuti vasiya mwana kumba vasiya mwana kumba ndavaboni ah vasiya mwana kumba sei varubvu dzati kuri mwanira mwana wenyu masiya mudiki ko wawa kubuda pamira wawa ari kupi nemaku mwanira wenyu. Wekuda wako ya kumanya, kwa wako ya kumanya kupi? Zanzi na Sekuru, iyo wakutawura kuti mwana wangu utasia mwana kumbwa urukona kukosha kwa mwana wako. Awa ni mwana waka nyangari, wamaka nyangari sa mdumbu mawu. Awa su kukoshi lwa ni mwana wako, nasi ndio nao. Ili kuda kuti igazirisu kwa mpana hapa. Kana hivu wakutani, siku kwa nisa kuti Sekuru mwite reference, numira paka tupiru kuti igazirisu dali rama ya mwana waka nyangari sa mdumbu. Saka iyo mwana wako ndia nukosha, wewa wamaka visa mdumbu maasi kukosha ere. I don't know what to do. Change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change dresses, and I will bomb with so much change
I'm going to go to the house. I'm sorry. I don't know. Yoka ya njoi nukutauli la mashoko. Akafana ni ya wakataula kuna amaya we. Kuta amai, njipei mwana wenyu. Njimu mchengeta njozo kupaika na mazo yaki uzako kana ya kwana. Uka uzoti nyoka ya njoi nukutuma mashoko kututauli lo. Hmm. Taka naka, chende na mbele. Chesa titauto shike koko kwa wachiti na idumbu rao. Titu kuchecho katumbu. Paka tumbu sumuka mfundisi. Ugata, pana hapa mazumai wese. Mfundisi ndo kwa mfundisi ndo kupi. Wukuchecho. Fine. I'm not sure if you're a good person. Saka ndiri kuona nyaya. Uyo kumuyangana mwana mudiki. Uyo mwana wako takamcherecheza mwana mudiki chaiye. Asi akakanganiswa na ambuya. Asi akakanganiswa na ambuya wake vakamushongedza nekumutakudza zvakashata. Gumva. Wanzwa muzukuru. Uyo ndifiti mawake ndifiti. Ava ndo vakatenga mwana wako. Mwana wako uyu muroi. Mudzimai wako zvikari muroi. Ndo vakatenga mwana wani? Mudzimai wako uyu.
ndiye akatora mwana waamai ava vakagara apo vadi dumbu rikazobuka mangwana risisina mwana atozvisa muzvo zvapa iyo kuti funa kuti vatsandutse tidirani zvanzi zvave kwa muri kuti muri kuda here kuti vasandutswe muzvione une maziso yenyu megani pachena uona apa dai nyoka iri pamoyi daienda kuna ichosa asi nyoka iri kuna vhoa zvanzi tarisei mune kutaura kuno kunyoka inoshandiswa apa inova ndiyo yakatora mwana wamai yavo ine mwana uyu zuvara nhasi aisi pamba pako daenge iri pamba pako dai sekuru vatoiendera vanonoibvisa izvozvo saka iri kumba kwaamai vako iwewe kuna ambuya vemwana anonzi rutendo ndokune nyoka iyo wanzoruzivo iwe tosandutsana ai rutendo rana sekuru tosandutsana here Ruzhinji ruchiona ndokuti zvijeke kune ruzhinji rwavo.